kulendi. Takakumbira vanhu vana ziyambe comrade ziyambe vemutemo tikati endai munotsvaka pese pamunofanira kutsvaka constitution iripo yakaiswa nevanhu saka vanhu vati chinjai ka constitution yacho iyoyo kuti ivo varambe vachitonga. Gore rineri yakudyiwa rinopisa mburi yeZimbabwe. Ndauya manje kuti timbonyatsoonesa toda kuti zvibvanyangure. Munhu akanyatsofurira ari kunyatsokuti problem ari kufurira futi Mnangagwa kuti asvike kuda kutonga kusvika 2030 takumuziva nditagwirei. Mudarageza was right. Imimi manyatsozvinzwira imimi kuti iye ndiye akaconvince those guys ana ngekini kazembe kuti iwo ndiwe minister of justice keo. Hapana iro zvamunokwanisa kungoita pa constitution apa kuti uye malupo amukwanisa kungotsvaga wokuti mukuru akwanise kutonga kusvika 2030 zvekuti vanhu vanga vachiti chinhu ichi tikaenda tikanobvunza munhu akaita sa ivo ana ziyambe vacho anakaningirikini baba kunogara naye pasi so kumubvunza kuti mukomana iwewe Mnangagwa akanyatsouya kwauri akachidrafta chinhu here anoshaya point kana kushaya proof no but ana kumboya kwandiri achinditaura kuti iwo ita kudai so avana tagwire ndo vanenge vadrafta chinhu chavo vawiri vagara kudhara vachiwirirana namabusiness partners ndosaka ndikuti Mudarageza was right achitaura kuti mukomana uyu nezvigananda zvimwe zvese vanofanira kumhanya because anga anzwa kuti ndo vari kumhanya chinhu vari kuda kuchidzira kupesvedzera chinhu because what they know is panozofamba vachivaraidza Mnangagwa kusvika ku 2030 ivo vanenge vachitobuildawo mapolitical careers avo. Look what he is doing right now. Akuhosta maevent akawanda ziro ndizuro anga ari kunana Heathcliff uko anenge akabhadhara tumaartist tvaimbi twaanenge achienda natwo tichinoperforma tuchiita sei iye achibudikira ipapo vanhu vachinakidzwa vanhu vachiita yavari kutoita iye achitojaira achitopinda muvanhu each and every day. And pane imwe nyaya yandishamisa zvisingaite pandamboona pachitaurwa pachinzi this guy is not new right. Gatangire pane nyaya yeningirikini pakatanga pachinzi zvoni this guy akasponsor the event yecoup iyaya ainzi he was the sponsor of coup. Ndiye akabudisa mari dzepetrol fuel chayo mari dzemaningirikini dzaida kuningirinwa pamalogistics ese aida kuitwa. For your own information paipa iyaya yaMudarageza yaida kuita demonstration yakafaila not because mudhara uyu akanga asingazivi zvaaita but yakafaila because changa chiri chinhu chekuti changa chisina kuisirwa maresources mukati because panga pasina vanhu vane bag sana tagwirei ivava but vanhu vane bag pavakangobudikira kune ningirikini kune kusaidirana ningirikini because ndaona imwe ichitaura pachinzoni comrade Webster Shamu noted at the recent National and West Provincial Coordinating Committee meeting for us to win the election in 2013 the men who stood with us as the commissariat to ensure that we never lacked the resources needed for mobilization is comrade Tagwirei. Murikuzona saka iye atogara taura kuti chimukomana changa chiripo kubva kudhara chichigadzira ma-strategies kubva kudhara imimi zvinhu zvese munozongomungana mangonzi munhu achongochipindira nhasi azongodai so but problem yatinayo nemunhu akadai so because ari very dangerous because he is business minded at the end of the day but munhu webusiness ndoda kutaurirai kuti anogona kuinvesta zvinhu zvekuti maresources elifetime yake yese. For example ngataurai pane nyaya yemamillions ainzi akadonata nyaya zvinhu zvaaibudiswa nekusakunde zvachinzi akaisa mari aiwada kuzowana chii in return. Let's think about it. Aida kuzowana chii in return because imari yakawandisa yekuti angona kuita something utaramba achingobuilda ma-empires but akano ada kuinvesta in politics because the guy is spending a lot of money. Nana central committee machairman emazanupf ari kutengera mota dzese dzimwe dzese dzakatonzi right uchivhayo ngaachienda chinyebero ngendiye adzidonata kuda kungonobhaisisa vanhu brain zvakazonzi ayoko mari ari kuionawo pekutenga nemaambulance 10 nechinchi zvaari kuita zvikanzi no zvanga zviri zvinhu zvehurumende kubva kudhara apa pari kunzi akatobvira kudhara achisponsor ZANU-PF saka iye ari kuziva kuti ari kusponsor ZANU-PF haana ma-war credentials aya kuti anozobudikira achitaura kuti ndakarwa hondo zvinoita vamwe anotemboti ndichaitonga nekuti ndakarwa hondo haana zvese izvozvo akuda kuti ndakaisirawo mari yangu nyika iyi ndo zvinenge zvakuda kunoitika because vanhu manga vamaneta naMugabe Mugabe ari kutinetsa Mugabe ari kutishungurudza no vakanzi aregedza tunze chikomana ichi
chikangobudikira nemari. Rekedza timboona pane imwe nyaya iri kuitika yandiri kuona panapa iyi. I don't know cause mimi pamuramba muchimba kuti 2030 what 20 something I don't know kuti munenge muchida kuti zviite sei. Tarisai muone zviri kuita muChina. Imagine. Pige kidevu. Saka imemi ndauti mumbotarisa kuti zvoni izvezvi maChina varimo muri kutiudza kuti nyika yedu ida kusvika 2030 vachirova vanhu kudai so vachidherera vanhu akanangana zvibhakera zvacho kazokuti akasangana nemunhu ane hasha kunge nini ndomuvhara nembama ipapapa zvokuti anobva ipapa achimhanya. But tarisai kuti ipapapa atosangana nemunhu ari calm wokuti anenge achiti no hapana need yekuti tirovane. Dai vangoroni vamwe vanhu kuti ukabogedzera ukarwahwa nembama kumeso akanomuka mukuswera mangwana kanoenda kuchipatara konyatsoona kuti situation iri munyika muno mainaomera musha vanhu varonetseka nemabasa but kuchipatara hakuna futi. But vanhu vakadaro vanoramba chikonzi vari kungopinda vari kuningirikina 2030 kudi uri munyika mako munhu otouya eforeign osvika kuvhura zikambani otanga kurova imambama kutanga kurova yachidai so zvinomeka sense here izvozvo. Ende mapurisa acho futi hakuna ndo vanhu vanokunzi vari kurambidzwa kuita mademonstration. Look at them, very unprofessional. What is this nonsense? Look at this nonsense. Kudzedzereka kudhakwa bherera kudai so toti tiri kunyatsoenda kupi? Tiri kuenda kupi munhu akadai? Hapana, ndo tiri kufanira kuchengetedzwa because inini what I know, as long as mupurisa akapfeka uniform atori paduty ari kufanira kutoprotect, ari kufanira kutomeka sure kuti zvinhu zviri kufamba mushe here, zvinhu zviri kuita sei, achitarisa achiona kuti zvakamira sei. Handiti kunoti right hakuna here mbavha dzikunetsa, hapana here vanhu vari kushungurudzana, vanhu vanoita sei achingofamba kungopfuura so kwete iye ndiye atodhakwa kutodhakwa bherera. Saka inyika yadhakwa ndizvo zvine zvichireva. Ende hapana anoramba achingozviripita asina kana kupanishwa kwaari kuita. Maybe ndo $75 bonus acho akanzi mapresidential bonus acho here akanzi ari kuda kunoninginaya. I don't like this nonsense zvinhu zvichiitika. But those guys they don't care. Ndo type yemapolicemen avanoda iwawo. Policeman uye anenge ari professional haadiwe because anotanga kurizina. Panoda vasingarizine mapurisa emukozodo iwaya. Anyways, without wasting much of your time, kana uchingori muSouth Africa do register company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit zviri easy mazuva ano. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Namba ndasiya paflyer idzo, taurai navo vabate vanokubatsirai muri kwamuri ikoko ivo vari kwavari. Aunide kuenda kwavari, contact him. Namba ndati ndaisa pascreen kudhara, rowai kana screenshot kana mune nhungo dzekuningirikina. No work permit, no problem. Education Research is the solution.